Mushikamu chapfuura, takasiya mai achimhanya neupenyu hwake asiya mota mumugwagwa. Mushure mekunge atakura musikana anga asinganzwisisike kuti chaive chipoko here kana kuti chaive chii. Mudzimai wake akanga achiri akamumirira. Akanzwa kunoka kwaive nesimba padhoo. Nezwi ramaiki richichema kuti vhurai dhoo. Akachimbidza kunovhurira murume wake. Apa ana yake ichirova achineseka kuti chingangova chii changa chaitika. Mike akapinda mumba achiita sekunge ari kusairira mudzimai wake. Akabva akiya dhoo. Apa tisheti yanga akapfeka yanga ita kuti chakwata nezivo. Mudzimai wake akamubvunza kuti chiiko changa chaitika. Iye kuti achataura zvakange zvisataurike. Akazongonyepa kuti akanga arobwa nematsotsi ndokutorerwa mota. Mudzimai akabva ati chiregai ndifonere tsano venyu mupurisa nekuti vatori pajuti izvozvi. Asi iye Mike akaramba achiti musanetse tsano ndichazoenda kupolice station ndega mangwana kwaedza. Mike akazoenda kunogeza. Kudya haana kukwanisa nekuti hana yake yanga ichiri kungorova nezvanga zvichangobva mukuitika. Mudzimai wake aingonzwa kukudza Mwari nekuti murume wake anga asina kuurayiwa nembavha dzaaitaura kuti dzakange dzamurobha. Usiku ihwohwo hope hadzina kubata. Aingonzwa kunge ari kushedzwa kunge pane munhu akamutarisa. Akatanga kunzwa nyota semunhu anga arasikirwa nemvura yakawanda paanga achimhanya pai. Akaenda kukicheni asi hana yake aingorova sechana chatumwa kunotora huni panze kumusha manheru. Achingonoti pedzei kugadzika kapu yaanga achinwira mvura pasi. Paakacheuka wanikwei musikana uye zvakare amuteera mukicheni. Zvaiitika apa raisavadzikirira. Mike akatanga kunzwa kudzipwa pahuro nemusikana uyu. Akatanga kuchema nezwi raive pamusoro achikumbira musikana uyu achiti usandiurai kana usandiurai. Chingotaura zvauri kuda ndinoripa zvese zvaunoda. Paakangotaura kuti ndoita zvese zvaunoda, musikana uyu akabva amurasira uko. Musikana uyu akabva agara pasi achifunya chisero. Ndokuzviintrodusa kuna Mike achiti anonzi mukusheshe. Akataura kuti haasi munhu, asi mweya waitokomandawo mimwe mweya nemadhimoni aigara munharaunda iyoyo. Mukusheshe akaudza Mike kuti nekuda kwechiitiko chavanga vaita kuhotera. Vakange vave nyama imwe chete, naizvozvo Mike aizofanirwa kushanda ari pasi pamukusheshe muumambo hwake. Akaenderera mberi achiudza Mike kuti aizviziva kuti aida kuita munhu waMwari nekuvhura chechi. Saka akavimbisa kuzomubatsira nekumupa simba rekuprofita. Mike haana zvaakakwanisa kutaura panguva iyi nekuti shaya dzake dzakange dzaoma nekutya. Panguva imwe cheteyo, mukusheshe akabva angodisapia ndokusiya Mike akagara pasi ega. Hope dzakazongomuba ndokumuka mangwana acho kwaedza akananga kubasa. Akasvika ndokumhoresana neshamwari yake CK asi zvaingoratidza kuti pane zvaimudya mwoyo. Ari pakati pekuda kuudza shamwari yake CK kuti nezuro acho manheru akapindana nemahwani. Bosi wavo akabva apinda achipopota achiti pakati pevashandi pane munhu akanga aba mari nechitsama. Asi waaifungira ndeCK nekuti ndiye aiziva electronic signature yake. Ipapo Mike akabva aita kunge afembera kunge aoneswa. Ndokutaura kuti musikana wavaivimba naye aive PA wavo ndiye akanga aba mari idzi. Akataura zvese achipa nehumbo hwakadzama zvekuti musikana uyu paakanzwa Mike achitaura akanzwa kudedera ndokubva atotaura kuti ichokwadi kuti ndiye akanga akaba mari yekampani. Zvakaitika apa zvakashamisa vanhu vazhinji kusanganisira naiye Mike Mbune nekuti haana kumbobvira afungidzira kuti zvakataurwa nemusikana uyu nezuro chaive chokwadi. Dzave kumazuva rodoka vaviri avachaisa vaenda zvavo kunotandara. CK akazobvunza Mike kuti azviziva sei kuti musikana uyu ndiye aiba mari. Mike haana kuda kutaura chokwadi. Akabva angonyepera CK achiti ndakangokura ndakadaro unondiziva wani kuti ndoda zvinhu zvechechi. Saka ndagara ndine chipo chekuziva zvinhu. CK akatanga kubvunza Mike nezveupenyu hwake zvakavanzika achida kungotesta kuti Mike aiona here zvechokwadi. Akabva atoona kuti chaive chokwadi kuti Mike ainhonga tsono nekuti zvese zvaakabvunza hapana chaakapotsa. CK akanzwa kukatyamara akabva apa Mike zita rekuti Prophet suddenly. Mukomana akabva apa Mike zano achiti inga wani ndionogara uchiti uri kuda kuita mufundisi sei uchigarira chipo chako chakanaka kudai. Vaviri ava mukukurukura nekupanana mazano pane zvavakazowirirana. CK akavimbisa kubatsira Mike nemari yekuvhura sangano voiita prophetic ministry.
Maika anakupokana nazvo nekuti chakange chagara chiri chishuo chake kuvhura chechi. Uye zvapa akanga ave nechipo chekuprofita nekuona, saka zvaizomuitira nyore kuita chaunga nekuti vanhu vagara vanounganidzwa neminana. Sekutarisira kwavo, vaviri ava zvina kuzomba vatorera kunetsa. Uye sevanhu vanga vagara vari mumidhia kare, shoko harina kuvanetsa kufambisa kuti kwaita muprofita anononga tsono. Basa rekuTV vakabva vasiya ndokubva vambomanyidzana nairoi rechechiri. Mike akanga atove neofisi uko kwavairova ma-1-on-1 vachibhadharisa, CK ari mubati wehomwe. Vakomana ava vakaita mari nekuti kwaiuyiwa nedzimwe shangwiti dzaisiya mahamvuropa azere nemari. Nechekurutivi, kumaSunday service kwaizara kuti pa kwaisadanwa anonzwa. Pasina nguva, shoko rakange ratekeshera muguta kuti kwaita muprofita anoita minana nezviratidzo. Vanhu vaiita kuuya kuzoona minana, vasingazive kuti mapfihwa echechi akanga akateyewa panheyo dzemweya yerima. Pese paiitwa maservisi nema-1-on-1, mukushesha aive aripo, vanhu vaisamuona, asi Mike aimuona achitomudeedza nezita rake paaitaura ndimi achitoti mukusheshe, mukusheshe, vanhu vachingofunga kuti kunamata. Sangano rakakura, vakomana vakaita mari semari, asi CK aisaziva kuti kuseri kwesangano kwaive nemunhu ainzi mukusheshe. Kana mudzimai waMike aisaziva kuti simba remurume wake uyu raibvawo kune imwe nzvimbo. Mukadzi waMike zvese zvaakavimbiswa nemurume wake kuti kana vavhura sangano vachange vachipedza nguva vari pamwe chete zvakabva zvaenda musango, nekuti iye Mike wacho akange opedza nguva yake zhinji nemusikana wake wemweya yerima uyu. Asi iye mudzimai waMike akamboita nguva achiita madzikirira, achirota murume wake akatsikwa musoro nemunhu wechidzimai. Paaizama kuudza murume wake Mike, Mike wacho aingotaura kuti dzingoroo hope dzekuatakwa sezvo tiine sangano. Mike semunhu akanga ave nemukurumbira muguta, akazofunga rimwe zano rekunotsvaga spiritual father kuti anyatsoita munhu waMwari ane ruremekedzo. Akabva aenda kune mumwe muranda waJehovha uyo aizivikanwa nenyika yese kuti anofamba mukururama uye anoparidza kuti vanhu vasiye zvivi. Muranda washe uyu ainzi Apostle Osai. Mike akasvika ndokugamuchirwa nemaoko maviri. Semunhu aiziva kuti muranda washe uyu aigara akabatikana nguva zhinji, haana kuda kupedza nguva yake, akabva angoti gagaga ndokupinda munyaya yake. Mukomana anga akaita kuzvipeta kwazvo segwayana raitsvaga mufudzi. Akaudza maapostora kuti aitsvaga baba vezvemweya. Akataura zvakare kuti anga asina kungouya ari maoko chete. Akavatambidza cheki yanga yakanyorwa mari refu yaityisa. Mike asati apedza kutsanangura nhunha dzake, apostori vakamumisa vachiti vambonamata mbijana. Vapedza vakatora cheki iye ndokuinanganidza sevaida kuigamuchira. Asi chakashamisa Mike ndechekuti vakaidzosera. Chakanetsa Mike ndechekuti iyi yaive cheki yemari refu chaiyo, saka zvakamunetsa kuti munhu rudzi angarambe mari yakawanda kudaro. Apostori vakatsanangurira Mike kuti azvigone kuti vatambire mari iyi nekuti pavanga vachinamata izvi rakange ravadzivisa. Vakaudza mukomana kuti kana achida kuita mudzidzi wavo aifanira kuya kuzombobata navo kwechinguva vachimudzidzisa mafambiro iwo mbune. Minduro yakapiwa Mike sandiyo yaitarisira, nekuti iye mfungwa dzake hazvaigona kuti asiye sangano rake ranga rakura kuya kuzoita mwana wechechi wemwe mufundisi. Iye chaaingotarisira kuti vachatambira mari vomutendera kushandisa zita ravo muzvinhu zvake. Akazobva mumusangano wavo vari vaviri ave kunzwa hasha, nekuti mumeso ake akaona sevakange varamba kumubatsira. Akazosvika kumba ave nedzimwe pfungwa dzekutsvaga nzira yekuvakunda nayo. Aingotaura yega mazwi ekuzvidza apostori achiti vanombonyanyozviona saaniko. Mukomana akapinda mimba yake yemukati iyo yaaiti ndeyekunamatira. Mumba umu aisamutendera ani naani zvake kuti apinde, nekuti ndoo maaisangana nemusikana wake wemweya yerima. Akadana zita remusikana, musikana ndokuapia ndokutaura chichemo chake kuti akanga anyadziswa kwaanga aenda kwaapostori Osai. Musikana akaratidza kusazvifarira, akabva audza Mike kuti kave kekutanga nekupedzisira achinotsvaga rubatsiro kunzewo kwachitadza kuuya kwaari. Akataura kuti iye naOsai havaonani nekuti vaibva munyika dzemweya dzakasiyana.
Mike akakumbira ruregerero. Mukushesha akanyevenuka ndokuudza Mike kuti aizomubatsira nekumupa simba rekuita minana yaidarika yekwawo sai. Asi akamutaurira kuti paizoda mupiro wemuripo. Mike semunhu akanga aputirwa nehasha nekuda kukunda apostle Osai. Akabvuma kuti aizoita sezvaidiwa kuti awane simba racho. Musikana uyu haana kubudira Mike pachena kuti waiva muripo wei waidiwa kuti azoita masimba. Akangomudza kuti aizongoona zvese zvaakuita. Mangwana acho kuseni seni, Mike nemudzimai wake vakamutswa nemusikana wavo webasa. Uyu aigogodza padhoo ravo achichema achiti mwana haasi kumuka akangoti rapata. Vakangomuka vari mumapijama avo, ndokumhanya kwaive nemwana, ndokuwana mwana akangoti rapata, chave chando. Mike akambozama kunamata nekuita mapipi ake aimboitira vanhu kuchechi asi zvakaramba mwana chakangoramba chiri chitunha. Panguva imwe cheteyo vakagamuchira runhare rwaitaura kuti bhazi rwaranga rakatakura machurch members vachienda kumusangano rakange raita tsaona vanhu vazhinji ndokufira pakarepo. Ipapo zvakabva zvauya mupfungwa dzaMike kuti ndomupiro wacho wairehwa nemusikana uye nezuro madeko acho. Zvakabva zvazara mumapepa nhau kuti muprofita uye wemukurumbira ashaikirwa nemachurch members nemwanakomana wake pazuva rimwe chete. Vanhu vazhinji vakatanga kutaura zvakaipa pamusoro paMike vachiti anenge akaromba. Asi vamwe vana vesangano vaimurwira vachiti ndokurwiswa kwacho naSatani. Nekufamba kwemazuva, Mike akava nekusuruwara kukuru, zvikuru sei nekurasikirwa nemwanakomana wake Zaire Gondo. Mike akaenda kuna mukushesha achitaura kuti ave kuda reverse deal. Asi musikana akataura kuti yakange yatodeuka kare, chasara kuona maresults. Nekuda kwerunyerekupe rwanga rwazara mumasocial media, mukadzi waMike pakapera mariro akabva angorongedzawo twake ndokuoneka. Mukudzamisa ndangariro, mukomana uyu akaona kuti akanga azvigokera moto muziso, nekuti dzacho dzaaiti ndohama dzepedyo dzakange dzave kuenda kure naye. Akazodzokera kwaapostori vaye achizama kutsvaga gwara nenzira yekuti abude mukati mezvinhu zvaanga azvipinza izvi. Muranda washe uyu akamuudza kuti Mwari ari musoro kudenga vagara vane tsitsi dzakawanda sejecha regungwa. Vakamuvimbisa kuti vaizomubatsira kurwisana nehondo iyi yaanga azvitangira ega. Mukomana achibva ikoko akawana zvakare musikana agara mumota make akaita kutsvukisa meso ake nehasha achipopota achiti ndakakuudza kuti kudii nenyaya yako yekuenda kunoona munhu iyeyo. Pese paunoenda ikoko ndosara ndichitsva, iwe ndiwo wakauya kwandiri uchiti unoda masimba anodarika Osai. Ndikaita zvandinoita kuti uite masimba. Nhasi ndiwo wakuenda nerweseri uchida kundidefeat. Saka ndoda kukuurayira shamwari yako imwe chete yawasarwa nayo kuti upinde mumuforo. Pakabva musikana uyu, Mike akazama kufonera CK kuti ampe yambiro kuti kumba kwake kune zvakange zvichiuya ikoko. Asi akanonoka nekuti musikana uyu waive mweya. Panguva yaaifona iyoyo, musikana anga atopinda mba maCK. Akabva asiya mudzipa. Mike akazosarawo kusvika kumba kwaCK ndokuwana atofa. Pakasvika Mike, musikana uye wemweya akabva asvikawo. Vakamboita sekakuchinjana mashoko naMike achipopota achiti achada. Musikana uyu nehasha akazama kuda kuuraya Mike asi akatadza ndokusiya mupengesa. Mike akazowanikwa asina hembe achingotenderera achipenga ndobva azoendeswa kuchipatara chemapenzi naamai vake uko kwatamuona ari patanganyaya iyi. Kuchipatara ikoko anopota achiuya kuzomuona ndimai vake naapostori. Apostori vakatoudzwa pamweya kuti mukomana haachatofi akabuda muchipatara ichi nekuti ndoo mune assignment yake. Zvinototaurwa muchipatara kuti vanhu vazhinji vanouya vachipenga vakasheya ward naye anotova namatira vakaita zvakanaka asi iye anoramba arimo. Zvichitidzosera paye pandambotaura kuti nyasha dzababa vari kumusoro kudenga dzakawanda sejecha regungwa. Kwandiri kuregererwa naMwari kwakakosha zvisinei kuti uri mujeri kana kuti uri muchipatara. Vanotaurawo vanoti Mike kuramba achipenga kwaanoita kunyangwe zvake akatendeuka ishamu yaMwari yemweya yaakarasisa mazuva aita chiprofita chenhema. Zvekudzidza pamusoro penyaya iyi zvakawandisa. Ndichakumbira kuti umwe naumwe kana uine chawadzidza isa mucomment section. Ini ndichabata chimwe chete chete. Iwe sedunga munhu iva neukama naMwari. Mweya mutsvene ngaakudzidzise chechokwadi nechenhema.
Ndataura pai ndichiti ma church members akaparara pai sempiro wa Satan nekuda kwekushaya zivo. Iwewe chirega kushaya zivo pazvinhu zvemweya nekuti muripo wacho upenyu hwako. Makwai aKristu mazhinji akabuda mukereke mushure mekutsondoreka nekuziva kuti maprofita avo aive enema. Vakatozoregedza kunamata zvamuchose. Rega ndikuudze mudikani, ruponiso idunga munhu. Zvinogona kuitika ndezvekuti unogona kutsamwa zveupenyu hwese, worega kutsvaga chiso chaJesu, worasikirwa neupenyu husingagumi. Wacho akakutsondoresa iyeyo, Mwari vanogona kuwanza nyasha dzavo pamusoro pake, ototendeuka, uwana upenyu husingaperi. Saka naizvozvo, ndiri kungoti ngativei ne a personal relationship nemuponesi wedu, tisabatirire pane mumwe munhu. Kune avo vanofunga kuti vakatadza zvakanyanyisa sezvakangoitwa na Mike munyaya iyi. Mwari vanotiti mushoko ravo, kuna Isaiah 1:18, tiuye titaurirane navo, nekuti nyangwe zvivi zvedu zvikatsvuka seropa sei, iyo vanozvichenesa kuita semazaya echando. Amen.